Ukasaziva type yevakadzi yandakuda kutaura nezvayo panapa, uchagara uchiitiswa ende uchatambudzwa nevanhukadzi. Zvinoita kuti varume vazosvika pakupuwa stress nemunhukadzi, vamweni vacho kuzotosvika pakuzviuraya, inyaya yekuti havazivi mhando dzevakadzi nemabatirwo avanofanira kuitwa. Saka iwe tora pen nepepa wobva wagara wabaya subscribe button iro kuti usazorasikirwa nechannel inoi. Regai tikurumidze kufambira nyaya dzacho. Mazuva ano data riri kudhura. Number 1, kune type yevakadzi isikagoni kurarama pasina men's attention. Kune vanhu vanocreva attention yevarume. Ndo type yekuti kana ari mukadzi wako unomutaurira kuti mai mwana, ko makeup dzese dzamuri kuita idzi ndedzei? Inini kunaka kwemakeup yacho kana kuti beauty iri kuya nemakeup iyoyo handisi kuiona, asi iye anoita nharo rekuda kutoramba achiitwa makeup idzodzo. Toenda panyaya yehembe, unomutaura kuti inini hembe idzi handidzidi, inini hembe idzi handidzifariri. Kana uchida mari, ndokupa mari yekutenga dzimwe hembe dzakanaka dzakatsiga idzi wopa vanhu, asi iye anoramba ende anoita nharo yekuda kuramba achipfeka hembe idzodzo. Gara waziya kuti hembe idzodzo haasi kupfekera iwewe, asi ari kupfekera vanhu ende ari kupfekera vamwe varume. Kune type yevakadzi isikatogoni kurarama pasina attention yevarume. Anotomeka sure kuti aita something kuti varume vamuona ende vataure nezvake. Izvozvo zvikangoitika chete, ropa rake rinobva ratonzwa kufamba zvakanaka. Nekuti varume vakasamutaura, vakasamucheuka, vakasamuona, anonzwa kuvaliwa, so haatonzwi kugadzikana ende life yake haitoraramiki zvakanaka. Saka type yemukadzi iyeye munhu wevanhu, kwete munhu wemunhu. Ukada kumuita munhu wako uri hwani, uchachema ende ucharwadziwa. Munhu wevanhu musiyire kuvanhu. Panumber 2, ndoda kuti varume mugare maziya kuti treatment yaunopa mukadzi kana kuti mabatire aunoita mukadzi hazviite kuti ave loyal. Kuva loyal kwemukadzi kuri pakarekta yake kana kuti pahunhu hwake. Saka unogona kuva murume akatendeseka, munyoro, anobata mukadzi zvakanaka, achimupa zvese zvaanoda. Asi izvozvo hazviiti kuti mukadzi wako ave loyal kana kuti ave munhu akatendeka kana iye anga agara asina kutendeka. Hakuna here vakadzi vemamillionaires anogara pamanshoni asi achizomitiswa nahouseboy? Hakuna here vakadzi vari kudhiraivha kubva kuother side of Samora, akatengerwa motikari latest, odhiraivha kubva ikoko kumadheudheu kumalow density achienda kugeto kunoona vakomana nevapfanya vekugeto. Saka zvokuti bhebhi rako kana kuti mukadzi wako unenge wakamubvutira kuvanhu, wofunga kuti ukamupa treatment, ukamupamba-pamba, womubata zvakanaka achadzikama. Munhu haadzikami kana angagara asina kudzikama. Iwo gara watora munhu akadzikama. Treatment, mari haichinji munhu kuita loyal kana anga agara asiri loyal. Varume, please ndapota musaedza kudzikamisa munhu. Haufi wakagona kudzikamisa munhu, tora munhu akadzikama kudhara. Takuenda panumber 3, asi tandatora number 3 ndokumborongotora 2 seconds dzekubaya subscribe button riri apero. Kusubscribe mahara. Thank you very much for your support. Thank you in advance. Panumber 3, varume munoziva kuti kune mukadzi kana kuti musikana anogona kuda protection nesecurity kubva kwauri, asi entertainment nemafaro obva azvida kubva kune vamwe vanhu. Ndiri kutaura kuti kudii panapa? Ndikutaura kuti musikana anogona kuziva kuti kana akada mari, iwo unomupa mari yacho. Kana akaita dambudziko, iwo unouya padambudziko ende unosvika panguva. Even dambudziko racho rikaitika manheru, unomira naye, haumudzimire foni. Asi wamubatsira zvese kudaro, wamupa zvese kudaro, weekend, time yemafaro, iwe uri busy nebusiness, uri busy nebasa, haachagutsikani, akutsvaga mumwe munhu anomupa mafaro. Nguva yebonde, akutsvaga marovha anongoraramira bonde chete kuti afadze nyama yako. Saka uri kuti munhu uyu ari kuda help nesupport yako, pangawo pamari kana kuti kune zvimwe zvinhu kubva kwauri, asi at the same time anoda futi mafaro kubva kune vamwe vanhu. Panapa ndiri kureva kuti munhu anofanira kudzidza kuadjusta kuti handigoni kuwana zvinhu zvese patime. Since mukomana wangu kana kuti murume wangu ari kundibatsira pazvinhu zvakakosha zveupenyu, kana asina kuzowana time yekuenda neni kuweekend, inini ngandichidzikama, ngandichigutsikana nezviripo, obva adzikama. Kana mukomana wangu ari puwa kana kuti asingagoni bonde, regai ndichigutsikana nezviripo, ndiadjuste mafeelings angu, ndienderane nepesi yake. Pane kuti munhu anoramba achingoda zvese at a maximum level. Hazvigoneke kuti uwane murume anoti 1, mari yakawanda anayo, 2,
time yekuswera newe anayo 3 over kuti bonde racho anorigone kakawanda kacho azvigoneki. Zvakafanira kuvarume, haugoni kuda musikana mutsvuku, woda futi musikana mutema, woda musikana mudhafu, woda musikana mutete, ugozviona pamunhu 1. Saka nhau iripo ndeyekugutsikana kuti aiwa ini ndakuchigutsikana neuyu, even ndakasaona zvakati regai ndichigutsikana neuyu. Saka kana mukadzi wako asingakwanisi kugutsikana zvokuti anokudira zvimwe zvinhu, asi saidhi rauri weak kana kuti saidhi rawakadzikira anotsvaga replacement, munhu iyeye siyana naye. Munhu asikagutsikane ende asikagoni kuadjusta, anoramba achida mabenefit kumasaidhi ese at maximum, munhu iyeye gara wamusiya ipapo kana kutomusiya nhasi. Takuenda panumber 4. Number 4, musikana kana kuti mukadzi ane maboundaries ari wiki, kana kuti maboundaries acho kuti miganhuka haatorina. Unobvunza kuti iwe shamwari ungabva waita shamwari dzechirume dzakawanda kudarisa here? Zviri kwerezo ati aiwa ishamwari dzangu? Hapana, ndane nguva ndichitamba nadzo, mabhururu angu aya, mabest angu aya. Womuudza kuti iwe maouts aunoenda weekend muchirara ikoko muchizodzoka makuseni zvinopera mushere, zviri safe here? Ototi hapana kana zvinomboitika, ndinonga ndingori neshamwari dzangu dzechisikana nemabhururu angu, tinongofara totongomwa torara mumotikari katodini, hapana kana zvinomboitika wangu. Handiti womuti iwe magifts zvipo zvauri kupiwa nevarume vane maintentions ei, varombe kutengera pachii? Oti aiwa mabhururu angu anotonoona kunge handradzi dzangu ishamwari dzangu. Hapana, asi iwe unoziva kuti zvinopera sei ende unotoziva kuti hazvizoperi mushe. Saka munhu ane maboundaries ari weak, gara wasiyana naye. Munhu iyeye anokupa stress ende anokunetsa, hapana kwamunokwanisa kuenda. Munhu anongovhurikira zvese asikagoni kuadjusta kuziva kuti kana ndine munhu wangu chakati nechakati handifaniri kuita. Varume regai ndikuudzei, iwewo hausiwo unofanira kupa musikana mutemo wangu, unogona kumupa mutemo apo neapo, asi mitemo ine chekuita nesecurity yerelationship, kana mitemo inoita kuti iwe ufile uri safe, iye anofanira kuadjusta ega. Akutoziva kuti ndine munhu, anofanira kutoziva kuti muvesi wangu akaziva kuti ndiri kuita zvakati haafili safe. Shamwari dzechikomana dzikazowandisa hazviite, handifaniri kutambira magifts evamwe vakomana murume wangu asingazivi, handiri kuona. Saka iye kana asiri kuadjusta kutora kuti hamuna kwamuri kuenda, pasina security hapana relationship. Mukadzi asina miganhu hapana kwaunoenda naye, nekuti miganhu ruzhowa runodzivirira kuti mweya yakaipa kana kuti satani asapinda murelationship yake. Saka kana pasina ruzhowa iroro, zvakawanda zvichangopinda zvichabvoronga ende zvichakanya-kanya relationship yako, zvichakanya-kanya marriage yako. Saka munhu asina ruzhowa gara watambira kure naye, asi usati waenda chingosiya wabaya subscribe button tizosangana muzvikamu zvinotevera. Ndakutoenda kunoita maresearch kuti tizobura zvimweni zvakawanda zvatichadzidza mangwana. Ndokutendai nekuteerera, ndokutendai nesapoti yenyu.